right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinokupakurira imozoti zvii zvaswera zvichiitika mumastreets umu. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti ubaye subscribe button, wotena on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, nokutenda ine support yese yamunotipa pa channel penyu basa richienda mberi. Aiwa, also ndichikutenda ine kuti gamuchira kunyange ndane hairstyle nyowana. Dane hairstyle nyowana. Ndinokutenda ine kuti muri kungondigamuchira ndakadaro ko hama irambwe munondirambira nanditi. Hama irambwe. Vazukuru, nyaya ndauya naye muchinda anonzi Humba ari kuratidza kuti akuda kudenhawo Peter Dhewa Moyo. Sei vanhu vachijairira Peter Dhewa Moyo kudaro? Mazuva akapera anga adenhwa futi akazokumbirwa regera. Tichataure zvakawanda nekuti akatokumbirwa regera. But Humba ataura kuti kudii mashoko awo ari apa. Right, zviverengere mega vazukuru. So after ndaona post iri ndakazomhanya ndikada kunoona teererawo music yaHumba. Ndikatonzwa zveshuwa rakada kuita sere kwa seratongai moyo the late handiti. Ndichiti may his soul continue resting in peace. Ndatombobvunga kuti pane ukamere kana kuti mwana wachona, but hapana naHumba. So Humba ari kuratidza kuti akudenhawo Peter Dhewa Moyo. Maybe ari kuda kushandisawo strategy yekuti zone ukataurisana nemunhu ane mbiri kupfuura akapindura, obvious kutoti mafans ake achanzwa and then vachatanga kutokuziva. So ameno munotowo kudine post iri ranyorwa nemuchinda anonzi Humba. Chero zvazvo achigona kuimba, chero zvazvo achiimba kufanana na the late Tongai Moyo, kana kuti na First Farai. Munotowo kudini nazvo. Peter achapindura here kana kuti haasi kuzopindura, achangozviignore asi asina kuzviona, chero azviona. Meno azukuru, ndo chandati ndowezokuradzai kuti vanhu musademe Peter muchimbomuseya akadaro. From Uncle Sign, the only Zimbabwean uncle, for now, much love.